Ah, yes. Ah, tafamba. Ah, tafamba. Chiitewo fast mukoma. Tosvika kudhara padeni. Chiite fast tifambe. Gara ipapapo. Ndipake. Itai fast mukoma. Faster fast. Mamuka sei baba? Ya mushe mushe kuda muka sei? Ah, ndamuka beni. Matisvika takuenda kubhora. Kachongwe kaya kauya. Ukauya? Eh, kauya. Right, da kuti muka mhanyise izvezvi. Karara kupiwa kachongwe kaka. Asi tombozwa kwakaranda Wo. ndikuona kachisvika. Da kuti mukamhanyise muka mukauraye izvezvi mukabata mukacheke. Alright baba. Hatingajiri muriwo kumunda pamba kacho kaka. Da kuti muuraye kachongwe kaoneka. Nei baba kuzi banga renyu rombe rinocheka rere riri pai. Ho rinochenga maningi rere. Eh, rombe hombe. Tarisa paseri penenge apo pa mukitchen umu. Pamusoro pe pe kitchen ini pepai. Pamunomborisa pai. Ya yaenda unoona riri papo. Alright baba. Tiuraye kachongwe uraye kachongwe ka manje manje. Sireka. Alright baba. Da kutonza makabvurudza makaundura. Chop chop akomana. Taneta kale. Kosa wirangara pa vaenda kupiwa futi. Asi aenda kuchinja house. Yavabvunza inini ka. Sawira. Kachongwe. Aenda kupiwa naimi. Hey, munhu andotouraira kuti ndiuraire huku panapa. Aenda kupiwa. Sawira. Handidzoka ikoko. Ndabasa kuuraya kachongwe. Handindiko. Vane utsinye. Ane mazindimba vanga achiitwa yebhora yayo. Vanondiurayira panzvimbo. Ndidzoki ikoko. Handisi kuti ikoko. Ndokwasinaisadzoka ndotori ama ndasiya bhegi rangu. Vanoteera naro.